Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Maisha ndo wakati ndiri peni pandiri kumbira kuti utaurise manje bhozi una takagara kuri nakure tauti tinzwanana handiti uri kundinzwa kuri sei kwaMutare kuri bho unobva nechepapi chaipo kwaMutare handiti kumushande kupi ndekwa headman kana kuti sabhukwani chief ndo Zimunyaka ko headman wenyanonzani sabhuku ndibvirindi handiti no pari right wakakurira kupi handadzi kwawakakura ukazvarwa ndokupiwo okwabvirindi ndo kwaunototi kumusha ikoko panonzi panani pana sekurako kwaMutasa aiwaka sinemu yavo odana Mutasa right pamamai vako ivo makazvara muri vangai muri 3 baba vamwe chete vese vari 3 mumwe nemwana first bond yani iwe uri wechingani mumwe rwechi2 handiti wakakura ukadzidza ikoko ukaita zvakamira sei ndakakura ikoko ndikadzidza ikoko asi ndakakura ndine dambudziko rekudona amai vanga vari pamba amai vanga vachitoriko vari kupi zvine zvamai amai vakashaika vakashaya gore ripi na 2002 izvino zvione makore mangani ne 30 years 30 years kudonha kana uchiri kurangarira kwakatanga uine makore mangani ndichitori mudiki zvekuma 2 years ikoko nokudakatanga aizvi hapane nguva handiti wazokura hanzvadzi kureva kuti even kana pawaenda kuchikoro waingodonha uri kuchikoro ikoko ndaingodonha nditori kuchikoro dzimwe nguva gogo wangu waitodedzwa achitotaurwa kunzi musukuru wenyu adonha achiuya achinditora kuchikoro ikoko handiti kana uchiri kurangarira pawaikura wadonha gogo kana kuti amai vaikurapa sei vaikunokurindisa newe kuchipatara vaenda zvii zvaitika kana uchiri kurangarira ndaenda kuchipatara nagogo ndichitomwa mapiritsi kutaura kudai mapiritsi iwo notomwa ndakatanga ndichamwa 1 mapiritsi iwo anonzi phenobarbital ndakatanga ndichamwa 1 ndikachinjiwa izvozvi ndiri kumwa 2 mapiritsi iwo asi gogo aimbofamba neni futi muchiwano ndichimboenda nawo chimborapwa asi hapana chekuchinja dambudziko rekudonha iroro pawainge wakura uchienda newe kumaprofita kana kuti vanhu vaisi kuti dambudziko iri zviri kufamba sei aikanzi pfari ndozvaitaurwa asi inini pandazokura kudai so ndakasvika pakutoroorwa nemurume wangu akati handinokuda wakadaro ndakatomutaurwa nedambudziko rekudonha akati handokuda wakadaro murume wangu paakandirora tikatombofamba tese asi penofamba kumaprofita kwenofamba rinonzi haisi pfari mweya wengozi wawakaisirwa yoti amwe mumwe muprofita wakataura kuti ini dambudziko riri pauri ndikagona hangu kuprofita asi kuribvisa rinodini ndorinondikurira rinoti pamwe pacho ndotogona kutouraiwa ndiro dambudziko riri pauri nokuti wakagadzikwa pajira uchiri mudiki ukadeketerwa mhepo yakadeketerwa kubva ipopo ndipo wakatanga kudonha hanzi wakagadzikwa pajira ukadeketererwa mhepo yechii ende vachideketera kuti chii kuti zviite sei mhepo yengozi iyo yemunhu wakafa achitanzi gara apa uyu ndiye mukadzi wako zvokuti pamwe pacho ndototi pamwe ndakarara nemurume wangu ndonzwa mwiri wangu totonga ndakarara nemurume unotombondizungunuza achindizungunuza maoko achitanzi iwe chii ndoti hapana dzongwa ndotozwa uwi rangu ratotota ratotota ototanzi iwe wakambofamba ere ukanzwa tichii chiri kuitika ndati tofamba tesengaoni notaurwa nzi uri mukadzi wechikwambo ndozvinotaura handiti handi pamuprofita wekutanga akati dambudziko rauinaro ndokuriona ndikada kuribvisa rinogona kundiuraya asi ndiri kuona kuti wakadeketererwa kunzi uri mukadzi wengozi kureva kuti vairi pangozi vachiripisa iwewe
ati wainzi uri mukadzi wengozi ipi ende ngozi yacho yakauya sei mumusha mana sekuru? Ngozi nonzanzi pane munhu akaurayiwa. Kuna vanhu vanondibata pandinodonha inini. Handisandenda pawo panokubata ndoda kunzwa kuti muprofita akaburitsa nyaya yekuti chii kana uchiri kurimemba paakaona kuti ingozi akabva akudza here kuti ingozi yani ende munhu yakaurayiwa sei? Vanhu ava nanauinoitika ka kumusha kwana sekuru wangu kuna ana mai nini naana mai guru. Sekuru wangu akamborora mukadzi wekutanga akaita vana akazorora muchituku mai wangu inini. Saka vanhu vacho ivo havana kubatana pamusha imomo, asi kuna vamwe vekuamai guru vanototaura vachiita nzi zveshuwa mune munhu akaurayiwa mumusha mani ababa edu vakaiswa pori. Vamwe mai guru angu anotoda nzi mai wako iwo aitombozviita mama wangu inini aitombozviita ndozvavanotaura, asi vanhu vacho havana kubatana kuti vanoti ngatifambe. Amwe anotadza atiendi kun'anga atiendi kumaprofita, nhau yako inoda kwadhokta. Handiti nhau yako iri kubuda nepakawanda, iri kubuda nekuhama dziri kubuda kutaura kuti zvechokwadi mumusha medu makaurayiwa munhu. Ukafamba kumaprofita ndo vari kuburitsawo nyaya imwe chete ndimataura vari kuzviita. Handiti then iwe uri kuzoti ndinonzi pandinombodonha mhepo yainogona kubata pauri. Handiti bandira kuti tiite step by step tichitaura chikamu nechikamu. Tanga tichingori kutaura chikamu chekumapostori. Handiti mupostori akakuti chii? Wangotaura kuti akati ndiri kuona kuti wakagadzwa mhepo yengozi asi handigone kuibvisa. Mhepo yengozi yani muprofita achitaura? Adanzi mune munhu akaurayiwa mumusha mana sekuru wako. Ndozvavakataura. Hanzi achiurayirwei? Handizoziva upenyu zvacho ndaida kuzvibvunzisisa. Ndopanotanzi hauna zera nazvo zvinoda wana mai vako varipo, vanhu vechikuru varipo. Ino vanhu vacho vanoramba kufamba muprofita. Handiti saka iwewe wazvinzwa nemuprofita kuti ndo zviripo, wakaenda kunobvunza ani usingataurako nemazita, kana vari sekuru ndisekuru, kana vari mai guru, kana vari mai nini? Wakanobvunza ani kuti nhai sekuru kana kuti amai guru, amai nini, kana amai vanga vachira penyu, amai kwandafamba uku ndasi kunzi zvakati kwabatwa mhepo yengozi iri kunzi iri pandiri? Kana wakavataurira wakataurira ani? Ndakati chii? Ipopapo ndaimbowirirana namai guru vangu ndikavataurira. Mai guru vangu ndobva vakasvika pakunditaura kuti chokwadi zvinhu zvakaitika mumushamana asekuru vangu. Echitoti sekuru vane munhu wakatsika futi nemota here akatiza chichiye vakamutsika akafa vakatiza ivo mai guru ivo ndozvavaitaura. Saka pendakazozvinzwa ipo ndakatombosvika pakutorota, popedze ndakarota zveshuwa zvino ndakarota ndine nundo apa pauya vahuma. Handinotora mazuva zveshuwa nundiyo yakabva yatobudawo nundiyo. Ndobva ndakagara unga wiki rese here ndaigara ndakatopfeka heti, ndakavhara heti ndichitoti vanhu vasandini vasandione. Asi ndakasvika pakushingirira kupinda mumba ndikatora tsoni ndobva ndazvibaya apa, ndakatozvibaya ndobva ndasvina pakabuda tumatombo tutatu twakabuda paipo papo. Kubva papa ndakabuda matombo iwawo matatu iwawo. Mazuva ekutanga ndaingoti ndichidonha ndaingokarika ndadonha ndaizozwa nemukanwa maronda kana nemwiri kuneta, mwiri kurwadza, pana zvendaiziva. Asi pendakatanga kubuda matombo iwawo ndopendanda kuzvinzwa kuti pane zviri kuitika. Ndaitoti ndikada kudonha dai ndotodaidza kana mwana wangu. Ndine vana vaviri, umwe kuti ari grade 6. Ndaitomudaidza ndototi shanti ndomhanya otouya oti chii mama, kana ndakamira kana ndakagara otondigadzika pakanaka. Ndobva pandakangori pamaiwo matombo ndopendinoti ndakuda kudonha ndinozvinzwa pane zvakuda kuitika. Zvekuti ashandi asipo ndopendinotodaidzawo kuma-next door. Asi dzimwe nguva ndichida kuti ndidaidze kwacho voice rinobva raramba kudini kubuda. Ndopendinobva ndatokarika ndatodonha. Pamwe pacho ndobatwa ndauchitenda kana kuti hanji kana kuendepi pasina zvanonganchisa. Matombo aya anga akakura zvakaita sei? Bata tuchiratidza
chigunu chotonyanya tutoko kuti akati mawitwesa kuti tutoko. Okay. Makatusa kupi tumatumbo? Ndakazviyereredza. Ndakatobvunza vamwe mababa akati anzi ndaunoyereredza mvura. Ndazviyereredza. Asi vaiti matumbo yei? Vanotaura ikoti aziyo zvakaiswa pawakagadzikwa pauipo pachira ipapo chideketerwa zvinhu zvako izvozvo. Ndana kutaura kuti matumbo aya anga achiitei mukati mumuviri wako? Hapana kutaura. Ndopangoti ngatayeredze. Kana tayeredza zvoita sei? Ndopakati hanzi tsvaga ndoda mvura yemumhango here yakateramira. Ndakambozama kutsvaga ndikaishayiwa mvura iyoyo. Ndaizosvika pakutobvumirwa ndochidini papacho ndozotodzorwa nemanexidol nemachinda kuda kutomwa kana mushonga wokutozviuraya. Chiti vana vako unoda kuti vazochengetwe ndiani kana pamakabuda matombo aya veukama kwana sekuru kwamakarerwako makavaudza? Pane ndakatobvunza ndakatombovaudza vakati pandakabuda matombo iwawo ndikataurira vamwe mai guru ndobva wakabva wataurirwa nekuti ndanga ndichitomboti kumirira mari yemurume kunonetsa. Pabacho murume unoitawo zvechigweja zvekudini unoti akabuda unotogona kuti kana mwedzi kana 2 weeks asipo unotopererwawo nechikafu mba. Ndopenototsvagawo kana hembe dzekutengesa ndichigara padhuze nepamba ipo panjanji ipopo. Saka ndopendaiti ndikadonha ndotsikirirwa kana nevarume kana 3 kusvika zvapera. Ndikasiyiwa gudzi pamwe rinonga riri kuuya. Pamwe ndopendaizi ndozotsipa here chichi ndatopedza daro ndova ndazoenda kumba ndopenoita tsvina inozadza 5 lita ipopa ndichingopedza kudonha. Pamunodonha paipai mati munotakaningi kafeeling kekuratidza kuti musoro meno zvineito. Handiti madonha besides kutsikirirai nekuti munenge muchine simba ramunenge muchinaro uye muchida kufamba muchida kuenda, vanoti munotaura here kana maka mamwe emanexidol anoti hanzi pane zvimwe zvaunonga uchitaura asi chimwe chacho mutauro chakada kuita kunga chimozambique here unototaura kuti hanzi ndinobva kutete. Ndozvaunonga uchitaura. Ndinani? Hanzi ndini John Kawema. John Kawema ndinobva kutete. Chii chakaitika kuna John? Ndakaurayiwa pamahonde ndichitamba makadhi. Napedza ndobva ndatsvetwa munjanji kuti ndinzi ndakatsikwa netrain. Dzimwe nguva zhinji pacho pendinotodonha ndosaka ndichizokirwa dhoo ndondibata ndiri mumba imomo ndikangosiyiwa badzi kana uyu riri kuuya gudzi ndobatwa ndakutoenda kunjanji. Okay. Saka ataura John kuti ndakaurayiwa anotaura here ndakaurayiwa nani? Yangu nemanexidol ndo anonga utonditaura ndozvaunga uchitaura. Handiti hapana chandinonga ndichitosiya pane zvinonga zvichiitika. Wakuziva kuti John, mhepo yaJohn Kawema ndo iri kuda pandiri ichitaura kuti ndini ndakaurayiwa ichitamba makasa ndakazonokandwa panjanji kuti ndinzi ndatsikwa nechitima. Wakanoudza here kuti hama dzaye kwenyu kana sekuru kana sekuru pane mweya uri kubuda pandiri pandinenge ndadonha, mweya uyu uri kunzi uri kutaura zvakati zvakati, nyaya iyi munoiziva here? Kuna mwana mainini wanotozviziva, pane kwetakatomboFamba futi. Kufamba munofamba asi ndinoudza kuti imimi munonovataurira here kuti makanova kuti pane mweya uri kubuda pandiri musati matombonofamba because kufamba kuzadzikisa zviri kuitika. Makabva vataura here pakatanga kubuda mweya kuti mweya uyu ndozvauri kubuda uchitaura? Vamwe vacho vagara vanotozviziva. Saka kureva kuti imimi hamunamba vataurira? Nawe yakazoitika manje ndekuti pane musi wendakaudzwa nemwana wasekuru wangu achiti kuda kuita muchato kuno kuGwarare. Uri kuuya here chichi muchato kuno? Ndobva ndatomufonera nditi sekuru makasinda here chichi achiti uri kuuya here kumuchato? Ndikati ndikaona mari yebhazi ndinokwanisa kudini kuuya. Kana ndikashayawo zvodini ndinogarawo zvakadaro. Akadako hembe yekuti upfeke unayo here? Ndikati ndinoonawo pane dzinopfekekeka.
akati hanzi unotsvaga hembe dzekuti udini pfeke ndikati yazi ndine hembe dzekuti ndipfeke ninze ndinokhala ndinoda saka musi wacho ndakatoti ndiri kutengesa ndakagara panjanji neshamwari dzangu nevanhu vandinotengesawo navo kubva ndazvinzwa amwe ubva fonera maiguru wangu nokuti ndogarawo padhuze nepadhuze ivo vanogara kukanga inogara kumabotislamu ndo wakabva wafoniwa akanzi mwana wanyu uri kudonha kuno pane zvaari kutaura asi zviri kutoti toda chivanhu vokama wadini wabvunze ataure nacho nekuti isusu tikada kutobvunza mashamwari zvinozi ndiwani nokama newe chichi pamwe pacho ndopetinotororwa chichi obva adini akati paanodonha munandidini munandifonera kana kutuma munhu oya ondidaidza ndidini nditaure nacho musi wacho ndopendakabva musi wacho dzatokuma past 7 manheru ndo ndatotaurira murume wangu ndikati bashandi pane zvandiri kudini zvandiri kubvunzwa azi chii ndati zvekutanga kuda kudini kuda kudonha asi zvasiyana nezvendinosoita mazuva ese saka wangu wafungei ndati handiti pana maiguru akanditanzika zvakuda kuitika unodini unotuma munhu ndidaidza inezvozvizvi manheru zvoita kunga ndawanetsa ngatiende ikokoko ndinodonhera ikoko wataure nechinhu chavo ndozvendakabva ndataura ashandi akati ausikuona kuti wakundinetsa here ndo ndatoti shanti Selina nditwana twangu ndiperekedzei zvabva zvatotanga kuitika ipopo paarea ipopapo mvura ichitonaya hanzo next dondo paakabva abvunza akati ndiwani hanza ndonguva yacho yendakaurayiwa kuchinaya saka ndodoti muchinhu chichiende kuchotaura nehama dzacho next dondo pawakandibata paanga asati atoenda neni akatombondisungirira pamuti next dondo nekuti aitoti ndikasiyiwa daika ndopendaibata vana vanhu tododzipa vana vanhu toda kutouraya ndichirova vanhu chichi saka ndopakazondisunura kubva ndaenda nawo next door nabashandi naSelina ndakasvika kwamaiguru angu ndo adanoka geti munin'ina wangu ndiwo akabuda paakaona kuti handi maishandi baya munhu unonga atorowo paspiriti wakaenda kuataura kuti mama maishandi auya asi zvaarike handifungi kuti chii ndo maishandi pane zviri kutoitika budai mudini maoni mama yakwakutanzi enda unoti handipo iwo aripo kubva obva uya munin'ina wangu watanzi handipo mashanda akati ini ndaudini ndaudzokera kuma ndati wangatimboende kwasekuru kumweni kwacho toataenda kwasekuru patakasvika mbuya ndiwo wakabuda futi wakadaira akati sekuru havapo iwo varipo patadzoka kwakuenda kupi kumba kwedu kumabotislamu pendakadzoka pendakada kuti ndirare ndadza kumapasti 10 manheru ati izvi zvibashandi hazvisi kurarika bezvi mabashandi ndaudini ndaudzokera futi mabashandi obva ati enda hako nekuti ini ndadini ndambofamba ndati handiperekedza ndobva tabuda nayo bashandi nani nemanext door ndopakazotobuda manext door akati mai anopenga angaramba kudini kutaura nechinhu chavo asi paakambodonha ichitaura mujanja akati azinozondidaidza nditaure navo anoda kurohwa akati aendere vandaperekedzwa nemanext door ipomungu takatozara kubva taenda petakasvika adanoka gedhi akaramba kuvhura gedhi uzi ndakagwejenura gedhi ndikapinda mama iwo akabva atora tambo kwakundisungirira pamuti nekumasure kudai ndandakasungirirwa pamuhavheri kuchinaya ndakarara ndakasungirirwa pamavhu iwo kusvika kuedza ndikunaya manext door amwe akadodzoka navana bashandi nevana ini ndikasara ndiri ikoko makuseni ndopenonzi akandisunhura mama anhiwo wavo obva ndohanzi ndikarowa mama iwo wavo ndichiti iwo singazi anonzi singazi ndichiti azi iwo singazi kune hari ine ropa iri mumba mako kuvhura dhoo ndidini nditore akaramba kuvhura dhoo ndakabva ndarowa mawindo ndikagwejenura mawindo akapwanyika iwo mama iwo akandiruma chiguna chikatobuda ropa anotanzi ropa rakabudapoka hariiti amwe aitanzi airi nanzva mama ako iwo waitori nanzva ropa iroro nanzi wakabva waarowa mbama mama iwo ako mama iwo ndopaakabva afonera polisi ikauya obva ataura yazi mwana uyu wandirowa chichi
mapurisa anonga akatozviona kuti munhu tori paspirit akati nawira apa kamaini mwana uyu hatimusungi mendai munobatana muite chinhu chimwe mugadziise dambudziko riri pane mwana kana iri ngozi inoda kuripwa modini moripa dambudziko remwana ripere pane zviri kuita mwana and chii chiri kuitika azi nhanhu iwanga arudini ari kuda kuvhara nhanhu ari kutaura kuti hanzi mune hari ine ropa iri kumba mvura ido ndipini nditora ari kuramba kuvhura ari kuramba kuvhura saka zvonzwini mapurisa ndobva akabvaira akati isusu hatimusungi dai maenda kunobatana maita chinhu chimwe mari pangozi mai ndobva akabva anditora kwakundiendesa kwaamwe mainini futi kunativhille ivo vanogara kuchikanga kwakundiendesa kwaamwe mainini kunativhille pandakaendeswa kunativhille kuya ndakasvika kuina baba munini murume wamaininiyo anoshanda kumeri kumafata ndokwaanoshanda akabva anditi nyanzi ndakabva ndataura kuti iwo Lydia unodanana nechii nemafata akabva anditsamwira wakazosvitsa nhau iyoyo munin'ina wangu futi mwana wavo ndiyo akataura kuti maishanda uya pano anga akabudirwa achitaura tanzi Lydia unodanana nemafata chichi obva anditsamwira akatombotora mazuva izvozvi ndakatanga mai manje kutaura navo handandisi kutotaura navo mai wavo murume wavo ndopakabva anditora kwakunditsveta kupi kumba kwangu ndidzosera kwandinogara kumabhodisam nokuti zvakatora 10 days zvakatondibata muchato kwacho kwandaida kutoenda kuya wakatosvika pakutoitwa muchato handina kuenda 10 days spirit ingoripo chete zvakatondibata kana kuya hapana chandaiya asi anhu aita azivaita tinoti nini handitori no toilet pamba pangu torojo asi ana toilet notoenda kuma next door anoda kuti china yonosiya waita pai mutoilet medu haidini haikomboreri yakawanda hazisi zvegaba zvimaishandi ndozvaitotaura kuma next door iwawo ndozvaitika izvozvo saka pakuzoita muchato pawakazosvika pakutoitwa ndakazwa chitozi futi kune mwana wakafa pamuchato zvisina mutsarukano nokuti anhu acho mushama wemu ari kunetsanawo nenhau yekufa amwe ari kufa nemaaccidendi amwe ari kufa neindo zvimwe zviri kutaura anhu tingatifambe idini tizoti chii saka ndo zvakaitika izvozvo musi wacho pamuchato asi naamwe mai anogarawo mueria medu anoitozve zvekubatsira nyanza dai wakatoenda ikoko iwo kumuchato ikoko wakatodini wakatofira ikoko chaitoda iwo chinhu ichochocho wakatogona usina kudini kuenda nokuti ndakazotaura futi kune murume wangu ndichita opedze ndarota kurota ndiri kupi kumapurisa chichichi nyanza saka wanga wafunge ndati ameno andatoendawo kuna amwe madzibaba iwo akanditsanangura nhau yekuti maini ndaona mune mweya wepfari kuita unga munodogwina munodonha muchizvitsenga ririnyi asi haisi pfari ingozi iri kwemhuri nyanzi ndati asa ndaikumbirawo kundisa ndopakada inini handingazvidini kangba handingazvikuri zviri pamhuri ichi chivanhu chakaitwa pamhuri chivanhu chinopedzwawo nechivanhu ndozvakataura madzibaba izvo kuti ndakatombochema ipo zvikatoitika ipopo zvakabva zvatoitika ipopo achizviona madzibaba iwo ndakazotomukawo papaya ndongozwa nemwiri kurwadza zoti pane zvaitika nemaronda mukana chichi ndopendakazotaurirwa nemadzimai oina matochimbe ndai munoshandisa chichi asi nekufamba kwenguva ndaona mazodini marasika njeri ndozvakataura madzibaba iwavo zvinotora futi mazuva ndopendakabva ndafonerwa nemapurisa kwandaenda wangaita kuti ndisungwe ndimama angu iwo wavo kwendakaenda kunodistroya mawindo ndichiarova achindiruma maoko ndo anga andisungisa yanzi nhau iri panapa isusu takudedza kuti iwo kubva nhasi kuenda mberi hatisida kuona uchitsika pamba pane pamaikoro kangokuzwa kuti watsika ipo papo chete nokusunga kuti notorinawo mapepa iwo akatonditoresa pisoda maigoro ndozvakatoita kusvika ipopo apo nenhau iyoyo utanzwa akazoya uchinditi ndine hari ine ropa uchidistira zvinhu zvangu akabva atosvika pamundipa pisoda iwomaiwa saka vanokutaura vanoti kana zvakakubatai
mune mine simba mapedza ipapo saka muri kuti panozoenda mweya uyu ndo pamunozoenda kutoilet pamwe munodyoka zvakawanda handitodyi batime yacho pamuchanododya time yacho hapana chenotombodya hapana. Saka muri kuti kana mweya uyu usina kuuya zvawo munogona kutenda kutoilet zvingoriwo normal zviri normal asi ukazouya manje peunouya manje ndikadonhepo pakwe nopanoita tsvina. Handiti makazofamba nehama dzenyu? Handina. Hakuna kana kwamakaenda nehama? Takamboenda kuwengeze nehama dzangu akatotaurirwa muprofita akatotaura chiti nhau iyoyo inhau mweya wangu uziri pane mwana uyu ndoda kuti chii muzodzoke kunoku ndoda abute nesauti yematombere asi mudzoke kunoku ana sekuriwo nanamaininewo haana kudzoka ndopamuprofita ende pakati pajira jira rakanditi unosungira muhuro makomo ndakazotosvika pakuribvisa asi ndakauya naro kuno kwasegutasvo kuno ndakasvika pakuribvisa vanhu vanototi jira iroro futi zvikakubata ndopaunokarikawo kusunga kana vana wako kutodzipa vana uchida wasunga kuda wauraya asi hapana wakazodzoka futi ikoko kuongezi ikokoko nokuti muprofita yepe ndakataura kuti ndouya hangu ndega here kana kuti ndotsvaga shamwari yazayo izvi zvinoda ukama and futi ndakataura vakati chinhu icho chikabudaka chinotondiuraya ndotodino ndotochitwa zvinodawo neukama waripo ino hapana uri kudini ari kudzoka vanhu vamwe acho ari kuti hanzi hatendi kumaprofita nhau yako iyi inoda padhokta asi kwadhokta kwacho ndikumwa mapirisiwo hapana chiri kuchinja kana munoramba muchingodona saka muchirangarira tingati pasvondo munodonha mazuva mangani? ndaimboti mwedzi uchibarwa ndodonha kana pasvondo ndodonha kana katatu mwedzi uchisvipirwa ndodonha asi mwedzi uchi wakufa futi ndodonha asi izvozvi zvimanje hazvisina nguva zvekuti pamwe everyday ndogona kudonha kana ka4 pazuva kana ka6 pazuva. Mukadonha pa4 pazuva kana ka6 muta kuti pamunongomuka chete mubva maenda kutoilet? Pezvinopera manje ndopinobva ndaenda kutoilet. Mubva manoita bhagidhi iroro? Ndaita tsvina iyoyo. Kumadhokta kwamunoenda muchinopiwa matablets aya makamboatsanangura nezvetsvina iyoyo? Kumadhokta izvozvi ndandisati ndopanga ari kutaura iwa mwana sekuru echiti anzi uri kuda kuti uende kupi padhokta asi kune mamwe maprofita kwandakaenda wakataura ndanzi kwadhokta mwana sekuru wako zvavari kutaura zvekuenda kwadhokta ndezvekupedza time zvinhu zvinotoda chivanhu nekuti chivanhu chakaitwa pauri apo ndaona futi kwadhokta kwako wapuwa futi mapirisi ekutodinaya ekurasika njere asi vana sekuru ndokwaari kuti anzi ndoda kuti tiende ikoko. Pane mambotaura muchiti makambotumirwa mari muegocash zvakafamba sei? Hapana sekuru wangu akambotitumira mari. Mamakwereta zvakafamba sei kuti mari izouya kwamuri? Kutotaurawo hangu nawo chitofarawo ndopavakanditumira mari $50 wandaenda kutora mari iyoyo vakatonditenda kubhengi wandaenda chitotenda unoona munhu unonzi ningi ichisvika ndowandaenda umuona mari iyo ndakaipuwa ndisa ndaishandisa ndobva ndakabva ndaenda unoieresa kumasovi asi ndakanzwa sekuru iyo vari kuti hanzi pane zvavakaita nemari iyoyo munhu zvangu hazvisondifambira nokuti izvozvi nasekuru hatisi kutombowirirana nekuti ndakatombosvika futi pakutaura kune manext door neshamwari ndichiti ndafunga hangu kuenda kwatilda ndodini ndotaura nhau yangu iyoyo ameno sekuru iwo wakazvinzwa nani hanzi akoni uri kutotaura zvekuti hanzi ndoda kuenda kwatilda ameno muri kuzvionawo sei apa kwatilda waida kutaura nhau yemari yavanti nhau yeupenyu hwako yatiri kutaura pasi nhasi ndoendaida kunotaura kwatilda handiti chakaita kuti iwewe upiwe mari nasekuru woenda kunoieresa chii? Sekuru kutofarawo hangu magarire edaita kare kutowirirana hangu navanhu asina chitema navo kutoakumbiro asi chakazoita kuti sekuru vakupa mari
wobva waita pfungwa yekuti ndisati ndashandisa mari rega ndiri nayo kumuprofita ndinoieresa chii? Ndinezvo ndakandanzwa kuna maiguraya. Maiguru ndo aingoti anzi trouble causer mushama menyu ndiyo sekuru aya. Anoti anzi baba wangu inini wakarora mai vangu vaine nhumbu. Achiti sekuru aya haasi munhu kudzinza kweduba chichii. Zvacho zvamunoita zvekukumbira zvinhu mari kana kudini munoona zvekudini pekukumbira nekuti hamuzivi kuti zviri kubva kupi. Pamwe unogona kuzi uri kutopuhwa iwe uri kutowedzewa futi chii matambudziko. Ndipo ndakabva ndasvika pakuieresa mari iyoyo. Handiti saka waieresa iwewe sekuru vakazokuti mari yangu yandakakupa pane zvawakaita naye? Yanzu nezvawakaita pamari iyoyo. Ndikati hapana yazi hapana zvawakaita. But iwe unogoti hapana sei zviripo? Wakaendesa kana mari yasekuru kumasowe ikanoeresa? Ndakaendesa. Saka manje apa kueresa pacho apa tichazive kuti muprofita uyo akaeresa zvokuti zviite sei? Ari kungotaurawo zvedu hatisi maprofita aya kueresa akaeresa, but sekutaura kwavakaita ivo sekuru kuti iwo zvinhu zvangu zvasunga pane zvawakaita nemari yangu iwo asi wataura wapupura chokwadi kuti no inini hapana zvandakaita asi besides kuenda kunoeresa mari nekuti musha mune nhoroondo yekuti sekuru ivava vanogona kunge vachinzi vanoita sei vanobata-bata. Handiti saka murume anoti chini dambudziko riri pauri? Murume wadanzi unoda kusvika rini uchigara upenyu hwakadai kana chibvira ndako kupi kwahama dzako handigari nemunhu wakadai nemukadzi wechipambo. Ndati ingawani zvawakambondirora wakati adzi ndodini ndokuda hangu akadaro. Nekuti pamwe pane ndopendinoti akazondirambawo kwacho ndogara nani kuti vabereki vangu vakashaika. Ndopandinobatikana ipopo inofunga kana kuda kuzviuraya manext door zopenditi ukazviuraya unoda kuti vana vako vachengetwe nani. Imimi kumusha kwenyu besides kwana sekuru Mutasa wakakurira kumusha kwenyu kunonzi ndekupi? Kunonzi ndekwaDhube pamusha kuchipingo asi baba vangu akashaya. Nasekuru baba vakabereka baba vangu akashaya nakuya. Wakamboendera kumusha kwenyu? Ndakatombokuenda. Hama dziriwo? Kwasara bamunini ndo asara ndoendaitombotaura navo muchikanga ndichitovaudza futi nhoroondo iyi. Ata nhau iri pauri handi kuti hati kudiba asi nhau iri pauri manje ndeyekuti wakakurira kwaana sekuru panonetsa ipo papo pauda kutanga futi kutobvisa mari yechiredzwa inonetsa asi ndibamuniniwo wasara inotosiyiwa. Muning'ina nemukoma wako anoti uchii nedambudziko riri pauri? Taitombokuamba futi nokuti wakabva kwamutare last week wanga waigara kushiruki ndo akatombouya tikagara tese mamutare tichitofamba futi tese waindotsanangurwa futi nhau iyoyo yekuti mweya wangozi uri pane chii pane hanzvadzi yangu tichifamba tese. Ndopanakatomuudza kuti kuchechi kwese kumasowe ndapera kuenda tombotendeuka kumwe kwacho ndichienda kana pana madzibaba endibhaikani ndichienda asi hapana chiri kudimba chiri kubuda zvinozi chivanhu ichi. Hanzvadzi yangu ino zvinoda mari handina mari toita sende ati hapaa kunetsa ana nemari acho ndo ari kuti hatiendi kumaprofita hatiendi kun'anga ndopaakunetsa. Asi imwe hanzvadzi yangu inini mukuru ndiyo anga akura ndopaingotaura kuti wakatanga kare kudonha uchitorowo mudiki uchingogwina uchizasi pari asi tiye mufestiboni. Handiti mabuta nyaya yekuti munobuda ropa zvinofamba sei? Ndikadonha ndinopwara kana kukwengwa nechinhu dini ndochibuda ropa ndochibuda ropa rakawanda anonge achitobuda rakawanda ndodonha. Handiti alright tapasi ndichirara nevana pamubhedha. Murume hanzi chii? Hanzi handirari nemukadzi wechipambo nekuti anoona zvizokuitika pamuri. Asi zvimwe zvese vana ari kuchengeta nekuita sei asi
vana vanga gona rapera rese vana vanga vasitomboenda kuchikoro nekuti vandopendaizvo kubatikana ipo pasi izvozvi ndopavakatanga kutoenda kuchikoro vana. Sa imi muchiri kuita mabasa emaoko mabasa emaoko ndotodawo kune shure kudawo zviita asi dambudziko iroro ndo rinondiwira. Mukatanga kungoita basa rinobva mhepo yacho inobva yauya. Pacho ndaitobatsirikanawo nemescope toona rinototibatsirawo kumutare kuko ndo rinototibatsirawo. Okay. Alright. Saka Maishandi muri kuti pahama dzese kwamai venyu ana mai nini ana sekuru hapana kana mumwe chete anombokuonaiwo kuti dambudziko renyu rakamira sei? Vamwe vakamboedza kudawo dini kundibatsira vachitondidaidza futi kuno kuHarare ndimboenda nawo kunobatsirwa kana kupana murehoko nawo asi chakabuda hapana. Kamwe ari kuti eidarembawo nazvo. Saka zvavafana nasekuriwo mwana wehanzvadzi yamai wangu ari South Africa. Ndakatomuudza kuti sekuru upenyu hwendurararama muri kuuona weri. Wakatombosvika pakubva South akauya kwaMutaru akauya kumba pandinogara kanditora tikaenda kwamai ninangu uko kuna TV. Akataura ati dambudziko riri pana uyu ndatozwawo nemanext door achindifonera kuti ndozviri kuitani koni kunongona zviri kuita mwana wemushiri ndasenderwa paWhatsApp kuti ndozviri kuita muri kutiwo nazvo. Akati chete vanhu vacho havasudi kuti dini tibatane ndozviri kunetsa. Toitwa sei? Ndope ndakati sekuru ini ndadini ndafunga kuenda kwasekuru tasvo kutaurwa ndodini ndobatsirwa. Asi sekuru tasvo vanoda mari yacho inobva kupi? Ndadai ini ndikataura navo anodini anondinzwisisa ukamweni ngazi ramba uchidini uchitaura navo narasito yakati ramba uchiedza navo anodini anokudaira zveshuwa ndasvika pakutofonerawo sekuru tasvo ndichitaura ndodambudziko riri pandiri. Hanzi muzukuru tsvaga mari yebhasi nemunhu anokuperekedza uye kuno kuHarare. Sekuru ndikati sekuru ndipewo mari yebhasi ndasina sekuru tasvo ndidini ndiuye. Nokuti sekuru vakatoti zvori kuenda uko usaudze vanhu bondozvo wakutanga kudini kuita nekuti nhau yacho inotomiswa inotodini inototadza kuzobudirira. Ndava nemari yebhasi ndaida kukupa asi izvozvo handina mari. Ukanditaurira kuti ndipowo chakati ndikakupa mari nebasa rangu rinobva ratopera. Handizivi kuti chii nepo iyoyo handizvizivi kuti chii. Asi chido chekukubatsira ndinacho usazondivengoba musokuru. Asi ndakazosvika pakuti dhiredhi wasvika pakunditi mari yebhazi ndinotsvaga nokupa wazoiwonawo wozodini wozondidzotsera mari yangu. Saka nditi hambai ndikuperekedze kwani kwasekuru tasvo ndakatomupuleyera audio yakataura sekuru tasvo kuti muzukuru ndatitsvaga mari yebhazi nemunhu anokuperekedza uye kuHarare ndikubatsire. Vanzvadzi ndimi shamwari yakoni kana kuti amaishandi. Imbonditsanangurirai upenyu hweshamwari yenyu. Ini ndogara padhuze namaishandi. Maishandi vane problem yekudona. Asi wasati wadona waine imwe problem yekuti dzimwe nguva wangori pamba pavo. Wanenge wakangoti zii wakangoisa mutsipa pasaidi. Kana kuda kungoataudza unongodaira zvawataura zvawabvunza chete watoti zii. Pamba pacho unotoenda unotovara maishandi but unotoona kuti munhu anenge akatoremerwawo nezvinenge akatarisana nazvo. Dzimwe dzenguva pamba pacho unozotonzwa kuti mwana akuuya mainini ndoti zvanzi mhanye mundibatsira mama wangu arikuda kudona. Nekuti iye anotaura kuti inini ndichida kudona ndinonzwa zvinhu zvekuti pane zvauda kuitika. Pamba pacho anotaura achiti ndinonzwa rusha kana kuda music dzekare kare dziya. Saka hanzi pandinonzwa kuda kufarira music idzodzo handizopedzi nguva ndo ndadona. Saka pamba pacho unotonzwa mwana kutomanya uya mwana mama wangu. Pamba pacho unotosvika kuda kumudedzere wane zviri munhu pamba pacho kwakutomubata. Pamba pacho ukasvikawo kana ukanonoka uchisvika zvapera unosvika rungozengerera rutenderera mumboma ritoita kunge munhu ane dzungu kunge munhu auye ari kutoziva zvaari kuita. Kana kuda kumudedza nekati maishandi pamba pacho kuti kana kutomutarisa ziso chachairo anenge aritotyisa kana kutarisa. Pamba pacho akatoita tsvina iyoyo apedza kudona ipapapo anobva achitoenda kutereti kutotora pamba pavanogara hapana tereti neshuwa. Anototora bhaketi rake wotoenda kuma next door kwaanoenda ikoko wotosvika woita zvaanoita.
but tichatanga kuita zvekunzwa kuti ndo zvinoitika taitozvishora kuti zvingaitika here izvi. Saka umwe musi tazotomubata abva kudaro tichiti pamwe kuda pamwe zvichiti kuti pane musi wakadona tichitobva pane rumwe rufu rwataibva aitoti achidona tichiti pamwe zvapera zvatanga kuti achidona tichiti pamwe zvapera zvatanga kuti asi anga ine mweya wewe kuda kungofamba kungoenda. Saka tatomubata kuti regai tiite sei timuperekedze kwakumira kuti mapedza here maisha ndoti kana nguva yacho anopedza ari mumuka munototi pamwe ameno kutorenza muchimwe here kuti ndirimo uchitoti mapedza here papacho kana kabhaketi kakuti ndoenda kubata here wotoona kuti pane mukonde tikati mukonde here muurwise kuru wototi unototi tichuru here kuti tichiazvinzwisisiki asi utoona kuti ushaye kuti zviri kubvepi kuti uti chii kuti uti zvitonzwisisiki kwakutoflasha pamwe pacho zvikatosirira pamwe manedzwani kanongoti chicha chingotaura kuti sekuti wo munhu unenge wamesawo ndo zvinoitika. Murume wakewo akada kuuya akasada kuuya akafunga kuti orege ndende kumba ndizvo temu yese gore rese rakapera vana vangori pamba vamwe vachienda chikoro chingoswera pamba iye zvizvi kuvhurwa kwaitwa zvikoro ndo patangawo kuto ndofunga wakuenda nditika musi wetuesday noti sinotakaya kuno kuifemandi tichisiya zvirunzi asi wada kuenda kuchikoro saka zvainzi wadzoka nozoti nyaya yacho ndeichi kuti wadzoka kubva kuchikoro saka patakazotaurawo nasekuru tacho ndini ndakatomupa nhamba yekungofollowawo mayoutube nezvinoitikawo ndopa ndakati meshandi imboonai nhamba idzi saka ndakamupa vhidhiyo ndatanga mupa nasekuru mugotsanjera akubva toafarira zvikanzi zveshe wanobatsira ini vanotovati maitazvo sorry maishandi dai wambotarisa mavhidhiyo asekuru tasvo achibva pane nhamba dzandaona idzi unati maite nhamba dzamaona zvacho dzakaita sei noti ndandakatotaurawo nhamba dzasekuru ina sandakambotaurawo navo vatashotora nhamba dzake dzinopedzera 90 chichi vatakutora nhamba dziyadziya meshandi obva taura ndataura nawo sa vanondidiniba ndati meshandi ramba uchingogugudza usvika waita sei wadairo obva ndazodzoka futi vanditi mairasta ndikati hoi zvikanzi ndataura nawo havasi kudaira vandazodzoka futi ndikati meshandi taura futi ndobva vazondidaidza saka ndiyati kuti vanotodaidzira sina basa zvikanzi sekuru ati uya sekuru ati uya ndati inini nekutyawo manje ndavana mutitsvaga munhu anokubatsira kuti tingoriwo next door ndakana kukama iye achitsvaga munhu amene vanhuwo vaingonzvenga here saka pane munhu andanamuti atsvage munhu iye aida kumuperekedza asi mai wake vakaramba achizoudzawo murume wake achiti iwe ukaona mai acharamba saka pakazoitika zvinoitika iye mai aramba mukaita zvekunzvenga muchienda zvinozoshata ndobva waya kumba kwangu uri usiku lati murume wangu anga aripo mai rasta mazoti chii murume wangu nyaya ndanambomutaurira kuti ndozvaitika pana maishandi ninapo ndandatovasimbisa ndikati maishandi mukatadza kuenda kwara kuna sekuru tasvo inini musazotaura nyoneni nekuti apa ndo pazvinotoperera inini mukaona matadza kuenda nekuti mashaya munhu kana kuti madii inini kana kutotaura neni ndikakuonai madoneni atombokubatika nokukunzwire tsitsi ndo murume wangu pakazoti alright muperekedze apa mari papasina pakatotsvaga mari patatouya kuno kumusemandi patatosvikwa sekuru pasina svikana nhasi tingori panapa ndo masvikira takaita panapa mweya unobuda pavari watombobuda here muripo mweya uyu uchibuda uchitaura chokwadi inasati pawakambobuda uchitaura kumashure kwaitaura asi kuzvokuti wakambobuda uchitotaura kuti ndini nhingi ndakazodai ndikadai iwo wasati ndakunzwa asi chandakaona chichiitika pawakadona anotobuda achitotanga kutodzipa wana wake mambacho ukatosvika utotomubvunza kuti ndiwani kana kutopuhwa kana mbama chaiyo nezvekuita tsvina izvo nekuti area yavari kugara ndofunga ndinonge kanditorina 3 months ndiri munzvimbo iyoyo ndo zvandakaona asi zvekuti wakambotaura kana kuti chii then pana hama dzake pane paamboti mainini wangu anogara kuna tv mainini iwo havatomudi ndanitowazivi kubva patagara vasati amboona kana wakadona kana kuudzwa vasati akamboona asi murume wabaonini ndiye anotobatsira uzvimutorwa kuti mainini ndiye anofanira kubatsira noti mwana wake asi murume ndiye anotone tsitsi kana kutofambawo naye achimubatsira vachitosangana vachitotaurirawo nhamu nematambudziko nabaonini ndiye anotoitawo sekunge ari kumirawo sehama yake asi sekuti mawesi paakanzi nasekuru kuti auye uye anga asingadi kuti vanhu vakawanda vazive asi zvaizonetsa kuti baonini wacho waizobudawo sei kumba wachizoperekedza uyu ndokuzouya wakadai handiti pakanaka. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.